Eko zvinezvi kana paine pari kukurwadza ndoda kuti upabate. If you have any pain, hazvina mhosva kuti yaane makore akawanda sei, hazvina mhosva kuti yakakura sei. If you have a pain that you're feeling and you believe that God can give you an instant healing, this is the moment, this is the opportunity. Makumbo, mudumbu, HIV and AIDS, cancer, sugar, diabetes, every sickness that is not of God. I'm going to pray. And immediately, an angel of God is going to touch you wherever you are. And immediately, you are going to experience healing. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. Bata, panokurwadza. Father, in the name of Jesus, as I release the power of healing, touch their lives, touch their bodies, heal them now. Ewe gumbo, muregedze. Ewe msana, muregedze. Ewe msoro, muregedze. Iwe mutsipa, muregedze. I command every sickness, I command it out. Rebo satarakata balasata. Mendo sherakasata. Hibo sitarakata babalosoto. Buruka. Buruka, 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 buruka mwea unoera, buruka mwea, buruka mwea, buruka, mwea mutsene. Father, I speak healing right now in the mighty name of Jesus. Faith heals now. Faith delivers now. Thank you, my Father, for this healing. In the name of Jesus. Amen. I start to see healing taking place. As I continue to sing, you check your body. Kana ukanzwa kuti pane chawanga uchinzwa, but auchachinzwa, ndoda kuti uye kuno kumberi. If you are feeling something, then you know there is something that is no longer there. So I will be singing. Kuti ndatopora panamatuka nemunhu waMwari. Faith heals now. Faith delivers now. Prophet. Yes. Pano ndina maijerita. Yes. Vati vanga vani 7 years vachinzwa makumbo achirwadza. Asi pamavana matira nguva yamamchiwa profita vabva vanzwa kupora nguva ipapo. Yes. Mwari ngakudzwe. 7 years. As I sing, I want you to continue to check yourself. Buruka, buruka,
buruka mweya unoera, umweya wa Baba, buruka mweya, buruka, buruka mweya unoera, we Pentecost, buruka mweya, buruka. Prophet, ndina mai anonzi Benania Masenga. Vanga vachinzwa mutsipa nekupera voice. Panguva yamavanamatira, vati mutsipa wabva wapora. Uyezve panga pachiimbwa nguva yese vanga vasingatadza kuburitsa kana voice, but pari zvino vakuti hanzi ndakutotara nevoice rangu. Vari kupi? Mama, tiudzei mama zvazvichiitika. Ndakachinzwa mutsipa ikakatwa uchidonzwa. Chiti kana ndakagara pacheya so ndiona fanike cheya ruda kudi nda kundiriga saka ndotombobata kuti kuzvona ndikadona vana vanoti kondaita sei pamanamatirwa manzwa sei pandanamatirwa ndanzwa kusimba plus izwi rangu chairo rari singagoni ndinopururudza asi ipapo nguva yese yachipurudza vangu ndachipururudza ichinzwi maoko. You are free, mama. It's done. Nyasha dziwanzwa endai munogara pasi. Mazvitenyi Prophet. Panguva yamamuchinamata ndina baba musiwa. Vanga vachinzwa gumbo ranga rava ne 3 months richirwadza. Vanga vasingakwanise kumira kwenguva yakareba. Senguva yamira vanhu panapa vangadai vatogara pasi. Asi pari zvino vari kuti vakunzwa zvakanaka. Uyaitinzwe baba. Tell me baba. Yes, mama chinzwe. Gumbo Prophet kurwadza kusingatomboita kuti kana ndikatotaura chokwadi pana pamberi paMwari. Asha vakagara apa. Vapi? Ava vakabata chibhodo chemvura. Ndakatombovaudza kuseri kuti munhu waMwari ndakwanisa kuti ndimire. Saka ndochati kana Prophet vakayamuya michichi paye. Ndoita sei? Ndinoda kuti timbogara pasi. Vakatoti tsvagai kana even mwanawo anoending oil. Ndikatoti argai nditengechi wristband. But panamatwa manzwa sei. Ratopora Prophet. Ratopora. Ndakatipara kubhero rekuleft Prophet. Wonderful. Ndaitogara pasi. Wonderful. My God. Wanda mira pa yese ikaye. Yes. Andaifana kuti ndimire ife mama muchitenda majira paipa yapa. Ndaifa kuita togara pasi because ndinenge kuti kutosheka kuti kutopera simba kuti ndogona kutopesana nati ndatodona pasi ndega. That's the power of God. Instant healing. Go and continue to pray. You see, God is a God of miracle. Raise your hands wherever you are. Chese chaunonzwa ngachipere nasi. Kana paine chasaririra pa upenyu wako ngazvipere zuva ranasi. Urwere mukati menyama dzako ngaupere nezita raJesu. Vakabata mari dzako ngavaburitse mari dzako. Vakabata pfuma yako ngavakupe pfuma yako. Hazvina mhosva kuti une lampu rauri kunzwa. I assure you tichipedza kunamata lampu iroro unowana pasisina. In the name of Jesus. Give me something. Tikon. Munhu waMwari, ndina mai munashe zvekare panapa. Vanga vane 16 years vachirwadziwa nemuchest. 16 years vachinzwa chest. Vachinzwa chest. Vangoti pamangova namatira vangonzwa kudzizi pachest apacharwadzi. Pachest kudzizi. Mama, talk to me mama. Mabva kupi? Ndabva kuSouth Africa. South Africa. Chest yati Z. Chest yati Z ndizwa kuremerwa kungosingaiti ndichogara ndakaita kukotama. But ndinonzwa kurerukirwa chaiko miri wangu. Come here mama, I will pray for you. And I also tell you something. Vese vane mari dzenyu vanzi vakubhadhara nezita raJesu. Ndotenda Prophet, ndotenda. You shall never lack in your life. Ndotenda Prophet. Release here now in the mighty name of Jesus. Bless you in Jesus' wonderful name. Amen. Go and sit mama all the way from South Africa. Simudza maoko kana uine hama iri muchipatara chero ngosimudzira maoko namatire vari muchipatara. Panguva ino tinonamatira vese vari muzvipatara nezita raJesu. Ngavapore urwere hwese huri kuvashungurudza tauramba in the name of Jesus. Munhu waMwari, yes. Ndinavonga imalunga zvekare panapa. Anga achiti kwemakore 2 years vanga vachinzwa makumbo avo kuvava. Vanga vasingakwanisi kugara vakapfeka bhutsu vaiti ndofamba ndine chidombo chekukwenyisa makumbo angu chokuti kwese ndichikwenya makumbo. But pamavanamatira
vabva vatanza kuvava kuchava hakuchisipo. Come here, Mama. How are you, Mama? I'm fine, and you? Mava kupi, Mama? Kublanda kumalawi. Blantyre, Malawi. All the way from Malawi. Ndagara ndichinamata for 2 days. Makuseni ndinonosangana Prophet. Mainamata for 2 days. Ndega ndichiona pa YouTube. Saka ndaichitsvaga mari saka mumwe munhu anditengera ticket kuti endai. Oh, wonderful. So tell me what happened after the prayer, Mama. Ndangonzwa kuti zii makore ese anovava zvoti handipfeke boots ndopfeka maslippers ndotosara nedombo usiku ndichikwenya apa ndatoya nechipegi kuti kana atanga kuvava nditsike vanhu vasaona ndiri kukwenya. Okay, again kunamatirei. Father, this sickness I command it out. I pray for complete healing right now in the name of Jesus. You are free, Mama. Go and sit. God bless you, Mama. All is well. And I'm not God. Raise your hands wherever you are. Iti mngari nyaya zangu ngadzenake utano wangu ngaunake nasi kwete rimwe zuva zvanaka. Munhu waMwari. Yes. Ndina Joyce zvekare. Joyce. Anga achinzwa kuremerwa makumbo ake anga achirwadza. For the past years achibva pandakaroorwa BP nepandakarambwa makumbo angu anga achirwadza, but pandakonamatirwa ndabva ndazwa kurerukirwa ndabva ndapora ipapo. You mean that lady from Zambia? Yes. Yes, Mama. What was happening? Manzwei, Mama. Pandapinda muno muchechi kekutanga ndangachiwa ndakafunga orita zvanofamba ndangachiwa chechi moyo chekuchema ndakachingochema potaenda ndikahwa beta pasipo ndanamatigwa pondadamwa kunamatigwa ndahwa chiya changa chiri nevana vangu vanondigwadzisa orita picket yotam vanondigwadzisa ndakafunga so ndahwa kuchema muviri wangu unorema ndanzwa kurerukiwa zvose zvakapepuka pandiri. You are free, Mama. You are free. No, BP chi. So zvanga chilemba mbiri wangu zvinorema makumbo muchifuva mwangu ndawamanje ndawane njere dzangu so dzabuya njere dzangu. That's instant healing happening right now. Father, as I pray here, oh God, I pray for grace in the name of Jesus. Bless you. Amen. We are it on. So very first try to move fast. Ndinzwe kuti vapora ndevapi tipinde pane chimwe chikamu. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Munhu waMwari. Yes. Ndina Charity zvekare panapa. Akachitanga vane 17 years achinzwa chest yake ichirwadza. 17 years. Pamangomunamatira abva. Maoko 17 years. Chest pains. And it's no more. It's no more. Come here, Charity. I will pray for you. Who is Charity? Come here. Mavagubi Charity. Southampton. Mama chinzukoi mama. Chest problem. Yakatanga ndine 17 years. 17 years. So what happened pamanamatirwa? Pamamuchinamata. Ndanzwa kunge pane chinhu chapinda muchesti mangu mangonyarara. Saka izvi ndatombodai. Ndokunzwa nyatsoitisai futi so. This is the God that we serve. He does miracles. Father, in the name of Jesus, I speak permanent healing in the name of Jesus. Amen. Go and sit, ma'am. Munhu waMwari ndinavonga izvikare panapa ngachinzwa kurwadza kusaidi kuright kwake nechekudumbu pamabva kungomunamatira abva apora ipapo. Are you saying ipapo? Yes, Prophet. Jesus achitika vongai wabva kupi? Ndabva kumasvingo, Prophet. Masvingo? Which part of Masvingo? Mutauni kumucheka F chaiko. Oh. So what was happening to you? Ndanchiti kana ndikagara nguva yakareba side dress raioma zvokuti ndaitotadza kana kugara ndopedzisira ndakuti kunge ndakuda kurara. Saka pamangotanga unamata ndanzwa ndakungobuda ziya miri wangu wese ndanzwa pain yaya kutorelease iko zvino handisi kana kurwadziwa. Wait on. Wonderful. Father, in the name of Jesus, I pray for her right now.
I speak permanent healing in the name of Jesus. You are free. It's done, Mama. Go and sit. Vakawanda vachapupura zuva ranhasi. Tiri kusvika palevel yekuti vane zvirwere zvamunofunga kuti zvazvirapike zvinorapika. Tiri kusvika palevel yekuti vaiva vamunofunga kuti hazviite zvinoitika. So next Sunday it will be so powerful. But remember, on the 28th we have our big Sunday. Muswa 28 April we have our big Sunday. If you check your calendars, you will see that we have a big Sunday. Big Sunday. Muna wamwari ndina ropafadzo zvekare abva kwaMutoko anga achirwadziwa nemudumbu make pamango munamatira mudumbu make mabva mapora. Ipapo from Mutoko, all the way from Mutoko. Ito chimbosanganisawo varume nemadzimai zvanaka. Munhu wamwari ndina mandla panapa abva kuHopley anga achiti for the past week anga achirwadziwa negumbo rake achitotadza kunyatsofamba zvakanaka, but pamango munamatira abva apora. Ngafambe Tony Mandla achiuya kwandiri negumbo racho. Famba Tony Mandla. Uyatoni. Yes. Miracle ipapo. Tell me what's happening. Prophet, ndakangoti uri Saturday makuseni. In fact, pandakamuka makuseni. Gumbo rangu rangotora tanga ngorwadza zvisina notizi ngatadza zuva rarwadza nei. Sapona mathirwa, how did you feel? Ndanzwa kuti gumbo rangu rachinja but rakandirwadza zvotadza kana kunyatsa. Okay. Father, in the name of Jesus, bless you. You are free now. Amen. It's done. Wamwari ndina Diana zvekare panapa anga achiti akakwara gumbo rake 2018 ari kubasa. 2018. Yes, akazokwara futi. Imbopai Jehovah chibochekomera 2018. Akazokwara futi. Akazokwara zvekare gumbo iroro muna 2020. Panguva muchinamata paipai hanzi ndainobata pane gumbo racho riri kunyanya kundirwadza iroro pakarepo rabva rapora. Wonderful. Wonderful. Come here, my brother. Is it a brother or a sister? A sister, come here, my sister. You can face the people there. So tell me what was happening, Mama. Ndakakuvara gumbo ndiri kuSouth Africa ndiri kubasa. Saka rakachikoka ndiri pamasteps kuti ndakatozongorika ndakusienda baba wangu ndapiwa madhoro kuti ndishandise ndivata 1 month ndisingaende kubasa. Ndobva rapora ndadzokera kubasa. Ndobva ndazoshanda kumwe apa ndaigara Cape Town. Ndobva ndazoenda Port Elizabeth. Ndobva ndakuvara futi same gumbo iroro. Ndobva ndanzi ndofana kuitwa x-ray asi handazokwanisa. Saka bva ipapo ndambobva ndambopora. Saka pane pamatiri batai pari kurwadza tiri kunamatire ndobva mati akuimba. Saka nangobata ese anorwadza zvo asi pandakakuvara rakanyanya chikoka racho ndipandarama ndakabata. Saka pandarama ndakabata pane zvamataura ndazvikanganwa zvangu asi pane chandatonzwa kuti chichafamba. Ndakakotama ndopamba tanga kutobudisa musodzi ndichichema. Saka pamati saka mama ndatanga kusumuka ndichifambisa. Pamati akuvara akabvunzwa kuti ndapora ndichida iso gumbo. Wonderful. That's God. Father, I speak more blessings in your life right now. Even as you remember her businesses, I thank you, my God. In Jesus' wonderful name, amen. I want you to praise, just hold on a bit. Praise and worship, you can sit, Mama. Praise and worship, just sing a worship. Wonderful news. Just sing for me, praise and worship.